Ya. Mangwana akanaka muri yeZimbabwe nhasi 27 chizvi October 2025. Tangotiregeti kumanya kuna mudhara. Ndizvozvo. Sizoti mudhara amuka sei yenge iri sei weekend. Weekend yakanaka. Takanamata zvitsvene. Kusekuru venyika. Mangwanani mamuka sei vachibana. Aiwa, isi tinofara zvino. Mamuka sei vachirenji. Ndamuka baba wangu mamuka sei. Aiwa. Twara sei kumasuwo nemhuri. Isusu kumba kwakanaka, mhuri dzinofara, dzimwe dzacho ndo dzatamhanyisa kuzvikoro. Kana kune chinhu chinondirwadza, sorry, sound kangu kadonha. Kana kune chinhu chinondirwadza inyaya yeskuru. Nyaya yeskuru ramwari rega chinhu chinondishungurudza. Asi tinotenda Mwari kuti vari kutipa simba. Aiwa, pasikuru napo usashungurudzike. Employer yacho mudhara. Ukangondipa BMW every morning ndinomhanya, every evening ndinomhanya, no problem. Last time boss chimudhara already wachiti last time. Muchikuziva kuti last time ndakapedza kutaura video muchiti makamborohwa makaita sei nemupeni. Saka ada kunzwa kuti weekend inei makasara zvakanaka ere, wakomana wana kudzokera kuti maakutifumura karuchi. Aiwa, ndakasara zvene, asi ukaenda mucomment section vari mauri kutovimbisa vari kudown South Africa vakati ndakaiko kuda kusvika kudumbura musoro nokuti unombochitaura nezvabishop. Saka ndakati aiwa, makatodaro munenge matotanga dzimwe. Isusu tanga taakupinda mustage yeforgiveness yokuti tikanganwirane. Zvino imimi makauya comment section muchindichichidzira. Ndine mavhiri 11 akatowanda. Munozonyara mangwana. Saka musandichichidzire. Ngatiite zvatiri kuita tichienda mberi zvakanaka. But musatye chimudhara. I think vanhu vachingotaurawo zvavamwe vanhu maybe why. Plus kazhinji vane vachidaroka. Itimu rine rakato hotspotewa haruna risina zvekuita kana kuti rakahwandira wifi rakahwandira wifi dzevaridzi. Kwete kuti vanhu chava nemusoro vari kutoiziva kuti kana ivo bishop kwavari. Believe you me. Yes. Vari kana vasati vatodoneta. Vari kutofanira kutodoneta ipapo. Vachatoisawo mari yekutoti basa. Because basa riri kuita panapa rinovengwa nemuroi. I should think so. And the day pavanoisa donation yavo ndinobata denga. Ndinobata denga. Yeah, honestly, and I'm expecting that. Alright. Muchitaura yenyu zvakananga naBishop nenyaya yedonation, mungavakumbirawo muchiti chii panyaya yedonation? Bishop, hondo yese inopera. Zvainopera ndo patava. Saka senyika makumbirira atiri kuita kumunhu wese world over kusanganisira imi. Aiwa, apa mukana wenyu Bishop ukuti mukandewo paminapo. Tine dare rataifamba naro, vana chief, vakoma venyu, vamwe vatanga tinavo mukati imomo, vana prophet. Aiwa, nguva yenyu zviratidzei. Zviratidzei. Alright, kuna prophet mandishona hamusi kuda kumbirwa donation. Ndo vandiri kutaura kuti prophet. Ndo dare iroro. Hatichavataura nemazita nekuti vanoramba vachivhunduka. Saka tikuti vavhunduke. Asi tikoti uyai muchirongwa chine vazhinji. Uyai pinde muchirongwa chine vazhinji. Tiende mberi. Alright, hama dzangu aiwa tine chingofarawo zvedu. Toramzwana nekufara. Unotoona tumajokes totoika. Umwe munhu anotopinda mucomment section nemahard feelings. Unozoona kuti hapana chinhu chinobhowa sokuti unopinda kecha mafeelings kuvanhu vanenge anangoseiti tine nana chibanda. Tinenge tichingofarawo hedu. Zvakazonzi naCaptain Britain mapinda nemwoyo. Haivona kupinda nemwoyo handiti ka. Saka isusu paweekend manje. Alright, tisati tambokudza zvatakaita weekend. Because ndakabva pano ndichikudza ndiri kuenda kuHKD kunochirika maspika. Ichokwadi ndakachirika maspika. Pana akandiudza kuti angosenda akachirika rini 22 meters. Vaiona because ndaichirika pavamwe ipapo. Ndakapindwa nechando. Yeah, ichokwadi. So chibani, chimbotipawo update kuti tave papi panyaya dzemari because vari kufanira kuziva update zuva rega kuti aiwa zvaravira tave nemari kusanganisa muGoFundMe tobva taenda zvakare
kune dzimwe dzese dzemaiko keshi makuru maold remit. Alright, tisati tasvika paupdate kare kanditange nokuvatenda vese zvavo vakaita sei vakadonata mari pasi rose. Mari iko zvinezvi yasvika iyoka plus 10k USD. Iri above 10,000 US dollars. Ma 10 point something ikoko. Yeah, kuroti GoFundMe chete iri kusvika iyo kuma 5,800 pounds, which is equivalent to almost 8,000 US dollars. Then mari yema old remit, yema eco cash, mari ye ana inbox kana varipo na mukuru zvese izvozvo zvakabatana yave kuma 2,300 something. Mozvati mari dziri kuramba dzichiuya. So patime yatiri kutotaura panapa pane umwe atoisa $10 yake yatoisa, but iri kusvika kuma 2,200 2,300 and counting. Ndozvakandangoti 10k plus. Ndozvakandati 10k plus. Yes. So tatipa jeke papo. Tibatisise tatipadi pajeke pave jekerere. So mukanocheka ku GoFund ukanovhura uchanoona iri in pounds. Nekuti GoFund yedu yaka initiated yakagadzirwa, it was created by Give More, and it Chari, and we just want to say thank you so much kune muzukuru wangu zitara muri kuona pavanonzi Give More Chari. Thank you so much. You know, this man and his family and his wife, his kids. Yes. Tinotaura now, tinoita now ma video calls chidi. Is one person with love. You can see kuti murume we ane chido. Mungadawo kuti kudi kuna Chari for creating a GoFund. Yesterday, yes, you know, things they leak. All right. Ndine message yandakataridzwa yakabva kwaari yakauya pafoni pangu. He was very worried kuti this weekend things have gone down. So that worry alone, he said to me, no, we are going to pray. Things will come back again. Yeah. So he's in the process of praying, which means he's a man who is after this thing by heart. By heart. Yes. Yes. So guys, as we have heard, sometimes you might fail to donate, you know, to make your donation, but you can donate your prayer as well. Yes, you can pray for Mr. Chirenje and family, and also you can share the links. You know, by sharing the links, you will be donating as well, because you'll be donating your time, your data, you'll be donating your effort as well. So we encourage you guys to donate whatever you can donate. Yes, Mr. Ipan. Right, ndamutaura zvamafitaura napa. Zvamataura ndozvida kutaura saka maida vadanya zvitaura. Dzokoro ine simba. Dzokoro dza. Ore ndakutaura imwe. Yeah. Iri imwe version. Nangu. Taura saura. Alright, nangu. Wabosika pakupereka. Amuzwa zviitika. Angomuzwa zviitika izvi. Zvakaita weekend. Saka amuzwa zvakaita weekend. Zvakaita usare kuziva saka. Guys, rega ndikudze panapa ndini. It's okay. But msaidora nyaya yacho. Muzwa zviitika sata. We are not going to cut this video. I just want to say to Mr. Chibanda, this guy is very brave. Ndoda ndikudze takagara naye panapa is pushing GoFundMe. Ndoda kumupa credit. Amen. Why ndiri kudaro? Chibanda is going through a lot. Like Chibanda, Baba. Yes, Baba. Ndoda kuti muziye. Chibanda is not supposed to be here. Okay. Praise God is here. What is going through? Yes. Mukazvinzwa imimi. Misodzi yenyu inobuda. Oh Jesus. I'm sorry. He's going through a lot. But Uncle Saints, you know, my problems when they come differently. It's all the same. Like I give him my shoes, he won't fit them. So today is unfortunate. Oh, you are saying I can't fit his shoes. No, his shoes. I don't want to lie. Yeah. What is going through? Yeah. Ndikada kuzviti ndizvienzanise nemba. Handizozoti ndechipi chine weight. Chibanda akatogara apa ka. Is not going. Guys, ukaona munhu achimira newe, iye ane problem iri equally
big neyauyinayo. What is going through babaka? Tiazokudza zvangu imi tiakudzai. All right. Guys, let's pray for Chibanda. Yeah. Takagara naye. What is going through? It's bad. Inini ndikapinda nemakapinda namo baba. Tinofa. Ndikapinda pari kupinda Chibanda izvezvi. Ndakamudza. Andimirire kuti zvindiuraye. Ndinosanozviuraye. All right, can I give you a word? Yeah. Or I want to give him a word. He's lucky he's with us here. Chibanda sokora mwari rinongoti zvo. What you see today, these Egyptians you see today, you shall see them no more. Amen. Saka zvese zvauri kusangana nazvo ukazvisa muna Mwari zvinopera. Believe in God. Is your answer. Vanhu vanozokupa support like what they are doing to us. But you know, had I not believed in God, I wouldn't be here. But ndakatanga kutenda kuna Mwari, ndakatenda kuna Mwari ndakati vanhu ava vari munyika ava, vari world over vachamira neni at the end. Asi ndakatiza hapana anozokwanisa kumira neni. Saka Chibanda nyika ichamira newe, vanhu vachamira newe. Just be patient. Yes, just be patient for a while. Aiwa, tinotenda Mwari nekuda kwaizvozvo. Saka pamuri kunamatira Mr. Chirenje for this whole situation, please pray for Chibanda. Guys, ndikukumbira whatever is going through, bhutsu dzangu bhutsu dzake dzinogona kutremera, kunge tiri tino and I wish you well, my brother. You know when you are going through my situations, akaita sei yauri kutoenda nemayo kutaura kuno, unonatsozvifila kuti ndiwe wega, and nyange tikada kuudza kuti it shall be well, uchandibvunza kuti angosendi makambopinda napo here. Honestly, handisandapinda napo. Pamwe ndichazopinda napo, but for now handisandadi, and handidi kupinda nepawapinda napo. So Mwari dai akangokubatsira akakupa simba panguva. Why vamwe vanogona kuti hey, makungotaura zvaChibanda. This is the same man who is pushing this story yavaChirenje. This is the same man wekuti is now family to all of you, all of us. So kana one of us zvafanire kuti angozei ndiwo ndikapinda mudambudziko, tichisovha rimwe dambudziko, hatigone kunyarira because I'm human, ndiri munhu, ndinotobatikana. So tisingaende edu kure Chibanda, it shall be well with you, my brother. Amen. It shall be well with you. No, I thank you. Just be patient, yeah? To be well. Saka guys, pa this video rataita ndongoti Mwari wekudenga vakuitire zvakanaka. Let's keep on donating. If possible, musashandise zita rakanzi Shelton Kadungure kana rakanzi Stephen Buju. Whenever you want to donate through the name any Betson. Any Betson. This is the name ratakuisire apo. Vamwe vanobva vabvunza kuti ni Betson wacho anombova ni murungu here? No, asi murungu. Ihama yava Chirenje yepedyo. Though zvake asiri munharaunda asingagare pedyo, but ndiye munhu ari kutibatsira panyaya dzemari. Number one, nekuda kwekuti munhu uyu mukushanda kwakewo anonzwisisa zvemari, anoshanda nemari. So takati mari iri panapa yakawanda ikabatwa nemunhu asingazvinzwisise zvemari, accountability inogona kuzonetsa. So this is the person wekuti every cent iri kupinda achiziva kuti aiwa iri rabva kwakati, iri zvikudaiwo zvichidai. Chida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesupport yese yamunoramba muchitipa. Basa richienda mberi, ngatirambei tichidonata, ngatirambei tichimira naBaba Chirenje. So today it's a Monday, date redu richiti 27 October. So turikuda kuzama kuti tikati vhiki rino iri mari yedu ikasvika pa $15,000 tozoti kutanga kwemwedzi unowe ndiri kuti plus 15,000. So kana usati wadonata, kana kuti wakambodonata, you can still donate again kuti mari yedu inge iri inosvika patinoda kuti tinge tiri tinosvika. Baba Chirenje, shoko renyu rekupedzisira, mungadawo kuti kudii to someone rikupinda. Chekutanga, kune munhu ari kupinda pasituation yakaoma kutaura kuno. Pavanhu vese vakubetserai baba,
hazvoti havana maproblems. ndizvozvo. Chekutanga vane matambudziko akasiyana-siyana. Mamwe andori emari, but pamatambudziko avo emari vabvisa mukurwadziwa vachiti vabatsire mimba. Ndo vanhu vandoda kuti mutaure navo kekutanga. Vanhu vane maproblems, vanhu vari kuenda through a lot but vakubatsira imimba. Ndoda kuti muwane shoko ramunotaura. Nemunhu achadoneta after watching this video. Ndoda kuti mutaure shoko ramunotaura kumunhu iyeye. Regai nditi ndinovatenda vose vari kubatsira. Matambudziko zvechokwadi ariko, asi wakaona uri mudambudziko uchinzwira mumwe munhu dambudziko, ndiye Mwari. Zvoreva kuti Mwari ari mamuri. Saka garai rambai muri munani? Muna Mwari. Kechipiri, mubvunzo wechipiri, kune vari kupinda vatataura nezvavo. Aiwa, munogaichirwa mugungano rikubatsira vachirenje nemhuri yavo. Dambudziko riripo zveshuwa, pfuma iri kudiwa zveshuwa. Uyai nemwoyo munyoro uyezve muise donation yenyu makasununguka. Mushandi wedu tose, kutaura kwandakaita from the word go, kuti mushaone wa wedu tose, imi ndimi mavaridzi. Kana musi wachavhurwa ina handisirini ndiri pamberi, ndimi muri pamberi. Saka rubatsiro rwenyu ndinorutenda in advance. Rubatsiro rwenyu runotisvitsa kure. Mwari achikubatsirai. Ndakutendai. Aiwa, tinoda kutenda Mwari nekuda kwemashoko akanaka kudai. Zvese tinongoisa Mwari pakutanga. Iye ari Alpha na Omega. Kutanga nemagumo pazvinhu zvose. Chibanda, ungadawo kuti kudisa uri panyaya iri pano? Ya, ngandidzokorudze. Totenda vese vari kumira nemudhara wedu. Totenda vese vari kumira neSaint TV, vari kumira neChibanda Media. Handiti ngatirambe takabatana, tichibatsirana pamatambudziko. Tisagumire pana mudhara chete. Kune vamwe vachateera, ngatirambe tichibatsirana. Tive nemwoyo werudo. Sezvo Mwari wedu ari mumwe chete. Ndofunga ndizvozvo. Aiwa, tinotenda zvizhinji. Namba ndo dziri pascreen. Mukaenda mukaona muri paYouTube, subscribe kana paChibanda paSaint TV, follow our Facebook pages, Chibanda Media, Saint TV, TikTok zvese enda unofollowa. Mwari wekudenga achitiitira zvakanaka. Pazuva ranhasi dai Mwari vavhurawo mikova mitsva kwamuri makatitarira. Mwari wekudenga vakuitire zvakanaka imi pamwe nemhuri dzenyu. For now tichiti it's much love and God bless. Ndosa kurumidza ubva wamhanya kusimuka. Unombomira. Aipa patisawo zvibvise izvizvi. Waziva kuti ndimi musekuru mundidzidzisa usazvibvise pavidhiyo. Izvo kuti usakurumidza kumhanya. Vanhu vanofanira kutoziva behind the scenes inombodiwa futi kana inotonakidza vanhu. Alright. Kuti vazive kuti tine tichishuta sei. Saka chidzokera ugara. Alright. Gara. Waziva izvozvo. Usamhanye kusimuka. Alright. Kana sekuru vati much love and God bless. Unombomirawo wogamuchira rudo rwaMwari nekuropafadza kwaMwari. Handiti? Obva wamboita pause the 5 seconds. Ndova ndazosimuka. Ngatichisimuke manje. That's